Muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya dzandauya nadzo pano inyaya mbiri chete. Yekutanga yacho ndeya Comrade Mahia veZanu PF vari kutaura ivo vachiti pane vanhu vari kuda kudemonstrata kuti vabvise hurumende iripo, vari kuda kuzoisa ani kana vabvisa utongi huripo. Then nyaya yechitu inyaya inosiririsa kwazvo, nyaya yamukoma vanobva ivo kubhowera avo vari kutsvaga rubatsiro mushure mekusangana netsaona yekudhukirwa nemahora vari mumugodhi. So havana mari yekunge vachirapwa kuti vange vachiita nani, and dambudziko ravainaro rava kukonzeresa kuti vasanzwe zvakanaka uye vagare vachitemwa nemusoro. Pamwe pacho zviri kuita senge vari kutomborasa njere. So muri yeZimbabwe zvinongodawo muchizvinzwirawo mega, asi vachada kupa rubatsiro munobata mai vamukoma ava panhamba dzavo dzatichaisa pascreen. Even ane $1 chekudya kana chekupfeka chaicho chinodiwa kuti hama yedu inge ichibatsirika. Many thanks kuna mukoma Stan Master vaisa video kuvanhu. Muchipedza kuona video rino ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. More updates are coming. Yes, Samar. Unonzani? Aiwa, bozve kuti mama makadi. Tiri pedu makadi. Ndofara. Mogara kuti amai? Ndinogara kuBhowera. Alright. Pamusha penyu? Pendinogara. Okay. Baba varipi? Baba variko. Vano mabasa emaoko avanoita, vanoita basa? Vaendi havana chavanoita. Zvakanaka. Chii dambudziko nderei? Dambudziko ndere mwana akadhukirwa nemahora emumugodhi. Alright. Akadhukirwa 2023. Kusvika pari zvino tiri kungofamba naye. Alright. Musoro hauzi kunyarara, musoro uri kungoramba uchirwadza zvakanyanya. Saka kubva pese 2023 kusvika 2024 kusvika 2025 ndipo pataakungodzoka naye. Ane waya pamuromo idzo, iwaya dzaakasonwa nadzo. Saka waya idzodzo dzakatorwa futi scan. Saka mapamadzi muzoita sei mama izvezvi? Pauda chii? Pari kuberekwa CT scan yebrain. Alright. Mirai tione bepa iri ramai. So waya idzodzo dzomati dzoda kuitwa sei? Waya dzinoda kubviswa. Dzakatotariswa, dzoda kutariswa CT scan. Saka quotation yacho futi yewaya ndinayo. Ndo quotation yacho yewaya iyi. Kuti dzibvi. Alright. Kuti dzione kuti dzakukwanisa dzaita here kuti dzichibviswa. Saka in total pari kuda mari iyo yatinayo apo. Zvakanaka yamai. Kuno kumurugara kumba kwani? Kunoku ndiri kuroja, asi pakuroja kwandiri kuita ndadzimba pa 6 ndichishava mari yerendi. Pendiro kugara izvozvi zvindakabvisa $5. Kumba kwani? Kumba kwamwe baba vanonzi Vashumba, ndivazivi kwavanogara. Takangoratidzwa nevamwe kuti madai mavakumbira, saka takangoita zvepafoni. Rendi vanonga vachida mari $20. Sorry zvenyama handiti. Ko vachada kukubatai nokubatai pachii? Vachada kukubatsirai vachakufonera panhamba dzino? Panhamba dzinoti 078-350-4354. Tsokorodzai nhamba amai. 078-350-4354. Grace Kecho. Tsokorodzai nhamba futi nezita. 078-350-4354. Grace Kecho. Zvakanaka yamai. Nhamba iyi makarejista painbox? Heka makagona. Vanhu vanenge vanzwa kuda kukubatsirai vachaisa mari papi? Ipapo. Moda kuti chiri kunyika yeZimbabwe? Ndinoda kuti ndibatsire padambudziko rendinaro remwana wangu uyu. Ndatambudzika kuti aitwa CT scan akutoita saakutyaika njere. Plus zvewaya idzo
akwanisewo kutaura, haasi kukwanisa kubudisa mashoko mawedzi ekutaura. Zvakanaka yamai, hama dzangu ndo chikumbiro chatinacho semhuri. Munenge magona zvisingaiti mhuri yeZimbabwe, tikaita mudeme tikaita konde ndokumbirisawo mhuri yeZimbabwe. So isusu amai zvatakwanisawo kuita so for now kupa mwanakomana hembedzi tatakapiwa nevamwe vanoti usagwada mai it's okay mupei zvokupfeka. It's okay amai. Thank you Drip Store, mabasa enyu ya Drip Store. Thank you very much Drip Store, thank you very much. Chirega kudaro amai, mwana anozoita sayo amai, mwana anozoita semukadaro. Chirega kudaro. Hakuna munhu asingazivi umambo wakatongwa na Lobengula. Asi Lobengula akaturirwa nyika pakatanga kuina ana mufundisi kudzimara nyika yatorwa nekuda kwekunyengera kwevanhu vakanga vauya munyika muno. Imi mukava mauto akarapa amajaha vatonjava ngeSindebele. Amajaha Lobengula nemadzimambo ose to take back the land to the people. And in 1980, together we succeeded. Nasi uyu kunoda kumuka utorani. Rinoda kupikisana neutongo hwevanhu vane makuva kuZambia nekuMozambique vachirwa hondo kuti vatore nyika iswe kuvanhu. Nasi iri kuvanhu, saka kana uyo akarwa ari kuda kuipani. Uri kuda kudemonstrata against hurumende yevanhu, kokana wademonstrata uri kuda kupani. The question is, uri kuda kupani? Vanamai nanababa vari panapa vachembera upenyu hwavo hwakaparara kuti tive nezvatinazvo. Ko iye zvino uri kuda kuti upenyu hwani huparare. Beta hwako huparare iwewe. Saka pano kumwe kutaura patakati tichiita munhu wese akaenda kuhondo anozviziva izvi. Nyange paunga uri paKengi ndikutaura zvamuchandipupurira pano nokuti handisi feki. Uri mukamba pazvainge zvauma izvi unogona kunge wakazvitaura neshamwari yako kana kusataura kuti vakomana ndakawirei kuno ini nayakomana. Kudimba kuti ndakawirei kuno, hapana wakaudza, hapana wakataurira, kana paine wakataurira makademba zvikaperera ipapo nokuti hondo chinhu changa chakaoma. Saka nation ingade kutenderana nenero kuti toda kudzokera kuhondo. Nokuti nyaya iripo ndeyekuti political power yakawanikwa neZANU-PF, we will not let it go. ZANU-PF pavakanarwa hondo takarwira ichitanga kutorwa nana Ngomo, one man one vote. Ndo democracy iyoyo. Iye nhasi unoyu tine hurumende yakavhoterwa nevanhu on the basis of the principles of the revolution. You want to disturb that? Hello, Comrade Chairman, Comrade Njovu, member of the Politburo. Pamusoro izvo ndakuda kunotaura izvinizvi. Amhene ikoko. Nokuti kana izvi zviri kutaurwa zvikasipaka zvikaenda mberi kana zvikaita zvakashata, zvazviri kureva ndezvekuti taane banditry in the country and the nation must rise up to destroy that banditry. Nokuti vanhu vese vamuri kuona mava veterinary, some of them vakaenda kunational army vakapedza kuseva national army. Some of them vakaenda kupolice vakapedza kuseva kupolice. Nhasi tiri panapa
takuda kuedza kutanga upenyu makuda kutitangira zvisingatangwi. Zvazviri kureva ndezvekuti izvo, zvazviri kutaura ndezvekuti hurumende ine ma-instruments ayo ainofanira kushandisa to make sure that the nation is defended. Hurumende inofanira kuita zvainokwanisa nokuti patakava pati tikava hurumende takavaka ma-instruments. Hurumende inofanira kuita defend democracy. Hello. Haupindi nepadumbu. In Zimbabwe haupindi nepadumbu. Hauende kunotonga wapinda nepadumbu. Hazvipo. Hello. Pane chinogona vanhu venyika ineyi. Kana waita zverumhando iyi, ipapo ndopa uchara munyanzvi wefight.